Makadi muri Zimbabwe tinokukwasai musene mufaro pachivhitivhiti chenyu zimechitiapo patinene nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo pano tine leaked audio iri kupisa, so toda kuti muzvinzwisise kuti chii chiri kuitika munyika yeZimbabwe, mugotipo mafungiro enyu panyaya iyi. Tinokutendai nekuona kwamunoita nguva dzose. Kana munhu uchida kunzwisisa rudzi rwemabwidi vechinyasaranda ava mabranda, look first at their president. Pane hunhu, pane character yaitwa napresident wavo kamuzibanda yekuti ukaitera nekuitarisisa unoona kuti mbudzi kudya mufenje, ndizvo zviri kuitika panapa. Then wobva watarisa pane mabumbwe ekuzambia, wonyatsovacherechedza kuti vanhu ava madiro avanoita Zimbabwe ari normal kana kuti kwete. Look at their president Kenneth Kaunda. Now Zambia neMalawi zvakawana independence mugore ra1964, and ma-independence avo anga nendofunga difference inenge 3 months here or 4 months down the line. I think vamwe vacho muna July and the other one I think around October. But wakatarisa yes things kamuzi banda bwidi guru banda ndiro bwidi remabwidi emabrandaya. So ari president wenyasaranda angasingagone kusunzumara kugara pasi kudzikama, ainzwa kuvaiwa so anga nerimwe gunyengu raimuvava so raimupinda rekuti he could not spend 3 months asina kubhuruka nendege kupinda kuenda muZimbabwe. Ainzvenga kuenda kuna Tanzania vavakidzani vavoko, kana kuti aite pikerere nekuenda kuhama dzake kuZambia, kana vari padhuze vari paMozambique. Aida Zimbabwe zvekuti zvekuti ndofunga aitoshaya kuti ndoita sei kundinge ndiri president weZimbabwe. Maybe aizviitira kuti waizviziva kuti Robert nderimwe bwidi futi guru, so maybe let's justify the matter tichiti pachavo. Then wakanda pamabumbwa apa, rimwe bumbwa rinonzi Kenneth Kaunda naro futi from Rhodesia. Smith achitonga nyika aigara ari muZimbabwe anga asingabudi. Padikidika aenda paVictoria Falls, padikidika ari muBruwai, padikidika ari anga asingabudi. Kuti amboenda kuAngola uko ndatiti hago nechiputukezi. Kuti amboendawo Namibia muvakidzani wake Namibia anga asingaendi. Kuti amboitawo ma-up and down achienda kuMalawi kune vamwe vavo handiti mari dzavo dzimwe chetewo ikwacha anotaura chichewa. He could not go there. Aida Zimbabwe. Zimbabwe ndo yaida. Anga asingabude muZimbabwe Kenneth Kaunda, bumbwa guru remamwe mabumbwa. So maybe it is because these people that are one kama bumbwa nemabwidi. Now I want to tell you something very precisely, giving examples. Rudzu urwu avatodi zvenyika yavo zvachose vanoivenga, ende vanoivenga zviri pachena, zvinoratidza kuti rudzu urwu rwakatukwa nokutukwa kukuru. I think rudzu urwu rwakatukwa naMwari nekuda kwenhau yekuda satanism, yekuti vanopfuya nyoka vachitaura naSatani vachinamata zvitendero zvesatanism zvechimoziremu. Nekuti kana zvisirizvo, why is it that parudzi rwavo vanhu ava vakadengezera tswanda yezvituko? One chituko chacho ndechekuti mavengero avanoita musha wavo, ruvengo rwavanovenga narwo musha wavo runoshamisa kwazvo. Unoona vachungunduruka iwe
nematsapa akazara nyoka nemabheke nemasutukesi akaiswa midzi nemarova mbira. Mubreni dzavo vanongofunga chete kuita mashiripiti nemasaramusi. Okay, maybe ndo culture yacho. Now, for example, Shepherd Bushiri, muprofita wemasaramusi paSouth Africa apa wakaita dzimba dzakanaka, wakaita mari inotyisa, achiziva hake kumusha kwake, achinyatsozoti mapepe emuSouth Africa ndakawana zveutsotsi zveuguruva. Zvinoitika munhu unenge uchida mapepa. Aita mari yakawanda, akatanga kuvaka naSB, hoteo yakanaka inotyisa, beautiful world class hotel paRustenburg. Kumusha kwake haadi kuvaka hotera yakadaro. Kuvaka special hospital muSouth Africa, private special expensive schools, colleges muSouth Africa. Kumusha kwake zero. Iwe unovaka private hospital, private college, kuvaka maestates edzimba dzakanaka munotenga varungu. Kumusha kwake zii. Kutenga ndege dzakawanda kudziunganidzira muSouth Africa, kuramba kuita kuramwa. Akatozoita zvekudzinganiswa kuti dzokera kumusha kwake. Akaita nhara, akarwa, akadii, achiramba kuenda kumusha kwake. Vanhu vakati aiwa, kumusha kwake unotoenda yubhulari bwidi remunhu, go back. Akakarwa. Nyasa rinorwa kana zvekumusha kwavo haado zvekutombozvinzwa. Zvikazviri kuita necho vakamugadzira nemhosva ndei akachiramba kuenda kumusha. Unonyatsoona kuti vanhu ava vane chituko chiri pavari. Then wakaenda muZimbabwe, tine vakomana vamwe vane zvipo zvekutamba bhora vechinyasaranda, vana Billiard Kama, anorova bhora zvekuti nyika yese inoti ndiye mukomana wenhabvu. Now, zvipo zvavanazvo izvi vanoda kuzviwestera kuti agonzi ndiwe kuZimbabwe Billiard Kama. Ko mavengera avanoita kumusha kwavo kuti zvipo zvebhora zvaigona kubatsira kuti marwere anoita bhora kana danga akavaka musha unoshamisa kumusha kwake, achitora mari achigara kumusha kwake, achienda hake kune dzimwe nyika achinorova bhora, achiuya nematsaga emari netswanda dzemari, nematranga emari, Malawi yaisumukira. But upenzi huri mumanyasaranda ekuti they want to spend their talent and energy in developing nyika isiri yavo. Andotambira national squad yeZimbabwe. Handiwe gavari pamanyasaranda akawanda akarova bhora, vese ana Moses Chunga, vese kuti aende kuMalawi vaitenda kuMalawi kutsikamo achitamba bhora. Pedza ipapo tobvisa mashooters ouhwanda, unopinda mundege kubhuruka kutiza kumusha. But havasi vakomana vebhora chete. Ndotaura vana Machesa anorova gitari, ogoriridza negumbo, ogodiwa, kumbotamba mbakumbo, obheta mashiripiti, otomboimba neicho mutauro chavo ichi. Kumuzi kwatu munokuti kudii imi pachinyasaranda imi? Kumuzi kwatu kurova ngoma dzinotapira dzinonakidza mani, unonyatsonzwa kuti this guy is talented. Kumusha kwake anokuziva, but mavengera avanoita kumusha kwavo avadi. Vada kuenda ikoko vachinotora mishonga, vada kuenda ikoko vachinotora mbinjiri.
vachinotora marova mbira neshato nezvikwambo. Hei, varume ava vanovenga kumusha kwavo kada kutarisa kuti ngatitii macheso zaka Nicholas Zakaria. I like him, he makes nice music, but vanovenga kumusha kwavo varume ava. Vogotomboridza nziyo dzekumusha kwavo, vese anaparadzai mese vave aimboimba ane dzimwe nziyo dzaaimba zvakanaka nemutauro, ende mutauro wacho wekumusha kwavo vanogona very nice, so nice. They speak very beautiful muchimutauro chavo ichi. Nice chewa. Tichito appreciate kuti vaende kumusha kwavo, they don't want. Avadi. Zvakatotaridza kuti haisi totofira muZimbabwe. So brain dzebwidi dziri dangerous. Vanovenga kumusha kwavo. Vana Chihuri vairamba. Iwo mabwidi nemabumbwa vazorwa pachavo ndo pakazoti purikuchu kutizira kuenda kumusha kwake. Vanhu vakati Chihuri apotera akauko. Vanhu vakazoti aiwa kani isene muipi yakaba zvake mabushu ushamva akaenda kumusha kwake ndokwaari nanhasi. Varume ava vanovenga kumusha kwavo. Ndida kuti ndikubudirei pachena. Avakudi vana Zhwawu, vana Philipi Chiyangwa, vana Sevia Kasukuwere vanovenga rudzi rwavo rwekumusha kwavo, vachinyatsoziva vana Hope Uchung'ono, majournalist ana Gambakwa erika kuti Gambakwa hamene zvinorevei. Vafana vechidikana Godfrey Tsenengam, they were supposed to be proud nekumusha kwavo. Vana Prosper Mkwanazi vanovenga kumusha kwavo nerumwe ruvengo rwokuti unotadza kuzoti imafane hamutauri zvekumusha kwenyu kuti madzibaba edu anga akadhakwa brain but ini ndakudzokera kumusha. Hakuna anoda kudzokera kumusha. Vaitoti mabumbu obatana nemabwidi kurwisa maMoskeni vachiti makarushi bvai muno muZimbabwe, ibvai muno muindastry. Rudzuru rwakaitwa sei? Ndozvavatori. Vane ngozi dziri dangerous dzokuti munhu wakanyanya kutamba nemubwidi kushamwaridzana naye handioni zvakanaka izvi. Kunyange wakapinda pabasa, ndakashanda nawe inini. Munoona muVoster Krunu muNiger muEastland muSouth Africa, ndakashanda nemumwe mubwidi. Mubwidi uyu akaberekerwa Nyasaland, akazouya akadzidza grade 2 to grade 5 muZimbabwe, makazodzokera Nyasaland akanodzidza anenge akazoita grade 7. Ndobva adzoka muZimbabwe ndobva azoya muno muSouth Africa. Saka we were brothers. I always tell you this story. One day he shocked Murungu ataishandira. So he was my assistant patrakira ndaifamba naro. Akazoti Murungu, I would like to work for you and also for your son. Twikanzi because type Murungu yanga siri mu British ranga ritariana. Twikanzi yes, you don't know. Me, I'm from Malawi. So kukanuka kwakaita tariana iri rakaratidza kuti I've heard this message with these people. Ndo zvavanoita. Kunyangwe kambani yakazobhuroka yakatengesa matraki takarova pasi takaenda. Iye akasara ari paMurungu kusvika akazotsvagirwa basa panonzi paTransvaal galvanizers. Makasvikapo endai munotsvaga muchinda wokumalawi anonzi Knowledge. Ndo paari anonzi Knowledge. Zvekuti kana pane maZimbabwean vari kushanda paTransvaal galvanizers,
mo ekruleni, they will tell you kuti he is telling us a true story tomuziva. Nemazimbabwe nagare mutaundi inonzi muNiger. I once lived there. Ndaitogara pa number 122, number 122 Brightonburg. Ndo pandaigara ipapo. Ndichishare imba iyoyo nemurungu during those days. So I'm telling you kuti rudzi urwu vanovenga kumusha kwavo uye vakapinda basa. Kunyangwe kambani yakabhuruka, they don't go. Vanogara papurazi kunyangwe murungu akati handichina mari. Kunyangwe murungu akati pakambani. They are so cursed. Vane chituko chiri pavari. Ndo zviri mavari. Hatikuita tichionesana. So kuti vadzokere kumusha kwavo munotoita vokutopusha, vokutomanikidza. Ende huroyi vanohuda. I think recently you once saw a video yevanhu vakashanduka vakaita makonzo. Mapuresa avavharira. Vakashanduka vakaita makonzo vakabuda. Zitamba nenyasarandi nembwidi. Mubreni mavo makazara huroyi nekuita mashiripiti. Munoziva here kuti vanhu vane huroyi hwekuti vanogona kukurumisa nenyoka kuhope urere, wobva watorumwa nenyoka kuhope, wobva watofa. Kufa kuvigwa kwenda kumabwiro. Kurumwa nenyoka kuhope urere, muhope uchirota kuti go, wobva watofa kuenda. Harusi rudzi rwe. Imbeu yechisatanisti. Ndosaka the highest level vazhinji vavo vanopinda Muslim. Ndokuti gravity and the atmosphere of Satanism, frequency yacho yeSatanism inorevolva chimuslim nemabasa ese eIlluminati. Ndinotokuudzai zvinorwadza, but ndichikuudzai vashoma vavo ndo vakawanirwa nyasha naMwari vanonamata. And I still got those friends and they always tell me the same thing. Kuti Judah, unozviziva here kuti rudzi rwedu rune kesi, tinovenga kumusha kwedu. Ivo pachavo vanondiudza kuti tine chituko chiri pamusoro perudzi rwedu, tinovenga kumusha kwedu. Vanovenga kumusha kwavo. Havakude, havadi manyasaranda. Vane humwe urombe hwokuti akazvara panapa vanosiya vana because in their culture vanoti vana ndevemukadzi. Zvino ndoda kupedzisa ndichikuudzai ndichiti manzwa iyi iri kuitika yekuti mukadzi ngaahure muZimbabwe nemurume ngaahure. Vari kuzviziva kuti maZimbabwe akawanda vakasiya vakadzi kumusha vakanoshanda kudiaspora. Zvino varume vazhinji vakasara kumusha uku mabwidi nemabumbwa. Saka ende vazhinji vavo ava vechinyasa nechibumbwa. They fucked up. Sorry, kana pane vamwe vanda kugumbura. Vazhinji vavo vakaura. Vane hosha dzisingaiti. Zvokudoti kana uri murume wakasiya mukadzi kuZimbabwe, zvokosongopinda mumagumbezi musina kutesta HIV, unogona kuzoridza mhiri. Makada kuti asa leadership yacho yese yeZanu PF so yese yakaora, yese vari paprogram HIV AIDS. And these guys vanofurirwa nemaMuslims. Do you know kuti mushongo HIV AIDS wako kunyika yeIsrael, but ivo vanoita basa rekutamba nemaMuslim ekomahomad. Dei vanga vane rudo vaenda kunotora mishonga kunyika yeIsrael. Mushonga uyu wakawanikwa long time ago. 1 injection per patient, AIDS is no more. But ivo pachavo vane ruvengo rwokuti pachavo vanourayana. Ndo chimwe chituko chiri pamabumbwa.
nemabwede. Ivo pachavo vanopondana, vanoroyana kuzoti iwe muZimbabwe. Ivo pachavo vanovengana. Oh, I could go on and go on. My last word ava ndatombovaburitsai tichitsvaira nyika yedu ava. Kana vachiuya vanozouya vachivhizita. Naizvozvo tinokutendai nekunzwisisa kwenyu nekuteerera kwamunoita pachivhitivhiti chedu Simoiti nguva nenguva. Thank you for watching.